video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. My name is DJ Sparks, Zimbabwe. I'm a ghetto youth from Heathcliff. Ndafunga ndakapinda mangoma kuma 2008-9 zvokupinda mangoma zvozvaya zvokuti ndakutanga kuita serious nemangoma, but before ndandingoripo ndichingoona zvaita zvaitika ndandiri efani kusvika time yandakazodecide kuti inini again ndichiite mangoma, that is kuma 2008-2009 ikoko. Madezi akatanga kuzorova mangoma ana Freeman because ndakabuda nepaDanger Zone ndakabana nekuti pakatanga kuimba Freeman ndakatofiliswa nemufeso wangu so akati ukonzwere ghetto youth ndakanzwa mavekisakisa ndaenda ne first year but ndandane ma-interest by that time so ndakuti amaya ndakanakiwa nemunhu ndakuti nditsvage lingop naye munhu kuona sa Freeman ndebo ndakatanga nazobhelievha zvekudaro though ndaimbofarira nangu ana Wingy D mavekisi ndaimanzwa ndichinakirwa nawo ana Daddy D mavekisi ndaimanzwa but ndakazotanga kuita ma-interest kuti no maya inini mavekisi I think love yandinawo ndofanira ndisvike palevel yekuti ndichilinge nevanhu vakuita vari kuita mavekisi. Ndopa ndakabva ndangopedza chikoro ndapedza form 4 ndofuma 2008 2009 ndopa ndakatanga kudzidza toners ndichitorwa mavekisi ndairwa mechanics time yacho, then blazi yangu ikazoti onaka ndichobva chikoro blazi yangu ikazoti Sparks chimboya padeni pangu padeni pandakaenda ipapo iziya unoona blazi yangu chitosana nemadhoni because vanoenda kunhamo ndopadeni paigara blazi yaFreeman yanzi Minox. So asemunhu aifarira Freeman madezi acho pandasandalinga naye ndingone CD rangu ndingofamba ne CD rako kuti ngonzwa mavekisi chichichi iziya ndo padzoka gulezi yangu abva kunhamo ibva yasvika nditorwa mabobo chichichi esaski yacho that time iyoyo mudhara gulezi yangu asingatombodi kunzwa zvokuti Freeman achiti ane noise saka wakatanga tonudza kuti hakuna Sparks Freeman ane noise munhu akunzwa uyo ndakatombomuudza ndakati gulezi makaudza kuFreeman unomuzira kupi kodoctor iwi kanzi iyo doctor ndakati panapo ndakati gulezi tikutaura zvaHKD pana vangasina kunza HKD boss manguva yapa ndati zvaFreeman mandanga kutaurira mafreestyle zvakanzi mandimudaidze ukunzwa panatonzi Freeman kunzati kunza mudhara zvoita chinobudikira so mudhara ndakanoshamisika kuti zvoshuwa munhu atoti atoti papush ndo malingiro andakaita ndakatanga kulinga naFreeman ndichiita vatosvika papa atoti handipi rasta muita sei vatonzi ndagulezi yangu amukona chii vamunongo anokufarira singaiti ndokutanga kulinga kwedu kusangana kwedu naFreeman. Saka ndandamunhu wekuti ndandakufarira kuenda kumba kwablazi yangu zvokuti kana ega wakashamisika zoti kurasta ndokuramba uchiuya panapa ndokutanga kutopusha mawekisi kana ndokunyatso kwandakaita ini muzimdanzo, but before ndandingori munhu wekuti ndaingofarira local talent zvazvongoti amufana anonzi super youth pangufanira ainzi super youth ndingatsukanganisa aiwanga ngoma kake so ndaingofarira zvese zvazvo zvongoti as long as ari muZimbabwe ndingobuda muspeaker ndandi munhu aizvifarira unoona even pfungwa yeudj that time ingasati yapo. Then ipapo Freeman ndakazonditi ufana kulinga netimu yandoshanda nayo chichichicheze pakufamba kwetebo taingonzwa mawekisi chingonza king munogona chingonza kuna nana Nobu kuna Tetlas ndo timu yatase ndaiziya panguva yacho. Then ndofamba kwetime ndo pakazoiwana DJ Styler pana DJ Styler na Punchline ndokuzolingona DJ Styler na Punchline kwatakazoita kuti timu itorwa mawekisi. Then munhu akazondinspire kuti ndichiite DJ, to be honest king man ndi DJ Styler na Gary B because Gary B ndaifarira mixtape ake that time maiziya saka yazongoti ndokona ngozviti DJ wenini maiziya unatozviti DJ anekutanga ngorwa mixtape chingobatanidzawo because kudhara ikoko before ndati ndakaona masongs akaya kwandiri ndaimanyora kuti Tid Under Mix ukaona ndainyora senemu yangu trust danda waiziya ndaiona kuti Tid Under Mix kusvika Styler azonditi pane zvimwe ngoma zvatingoona zvakangonzi Tid Under Mix amo ndiani pese pana kuti mwana wangu ndini kanzi rasta Styler ariite Styler unomuziya king kuti Styler munhu wekuti angari fast
pakuita zvinhu zvake anga asiri munhu kuti ainyenyeredza pamwe pacho kutoti amufana wangu asara kwariite aiziya tsvaka ukasita karibu ndakati age ndizviti DJ Sparks aiziya kana ega ndichinomudza kuti ndinonzi DJ Sparks akaroveti kazita kacho kauya nemukomana this time ma1 saka ndabva ndangotanga kugadzirwa mamixtape aiziya but strength yangu inini ndakabva ndanga kuisa painternet because ndasina imwe way andaikwanisa kupusha nayo maworks because ndandine computer yangu ini yekuti ndaisa on music live but zvino zvakanyanyowandira kuhitklit zvinhu izvozvo nevamwe vandaisangana otoners tova pamaworks but ndakazoona kuti manje kuti internet ndokwanisa tolenga nemunhu akana kuuk ndokwanisa tolenga nemunhu ari kuno ndakatangasa maworks angu ndakavhura SoundCloud yangu yanganzi DJ Sparks Danger Zone because mona Germany nini Danger Zone ndaida zvelevel rekuti pavanhu vakatanga kunyorwa kuti Danger Zone ndiri mumwe wanhu vakatanga kuita zvinhu izvozvo because papananyorwa Freeman ko pati Kalisi ko kwatineni waiziya before wangu waiziya wakatanga kunyorwa Danger Zone waiziya zvikazoona kuti atawanda maDanger Zone family ikuita se iri kukura ukona ndimune kuti Zimdanzo ndaiappreciate zvelevel rekuti mangoma ndaienda mangoma ndaona rakana paservice station German mangoma pera na 2 totora paservice station zvoteto zvati maya kana mangoma pera kutotsvaga makidhas engosvika chiti ndepi rasta mukuita sei tongotanga kudziya tese moto kusvika kwaedza nozvitanga kuona makomba angu ndakubaya padance saka ndimune kuti love yangu neZimdanzo German yanga iri worse zvekuti even padina unaibvunza kuti uri kumbowana chira iwewe uchingoti Zimdanzo uchingoti Danger Zone waiziya yozi hembe mudhara kana mudhini mangu mandairara mudhara mekonotorwa kana might marker unyira kunzi Danger Zone waiziya kuti joke title zvati zimwe HKD waiziya saka from there ndibva ndanga kushanda pesa inzi Nduna because style akazonditi hauna Sparks mamixtape akuruwa but mwana wangu zvekupusha maworks zviya zvimwe ndingochirwa maworks zvichinzi mune maselectors muchidza mabhawa zviri tricky unoona unonoka kuzikanwa chigai chaichoka kutsvaga artist watsvaga artist then motanga kupusha artist then artist anenge achikuindosa mumasongs ake then wakutanga kuzikanwa uona ndo pandakatanga kushanda naNduna but before ndisana tanga kushanda naNduna kugeto kwangu takambovhura imwenzi Brave Star Alliance ndaingotora maartist echi nemaguys angu vatataida kuvhura clan inonzi Brave Star Alliance ingaingo nemaartist local wanga aripo ana Fapi ana Fizman anani ndatakangowanda but kuti music inoende kumberi papasina because wapana wacho anenge asiri serious maybe ndinongori serious yo but ausiyo artist uri kuimba saka pamba ine challenge yanga iripo pamba ine challenge ndipo ndakazonojoina Danger Zone zviri official manje after ipapo ndosera pandakanditi atsvaga mani artist mani atsvaga Nduna vananzwa maworks aNduna vati Nduna anogona plus Nduna anga ari connected to Danger Zone because ane mamwe maworks akamboita nani naFreeman saka mbune kuti anga ngori padhuze nemaseko vatanga kupusha Nduna but mudhara isusu taipusha mangoma zvoti taitanga kuposhera kana link paFacebook maiti good aiziya ndakupusha Nduna kutanga kuzikana kutanga kutoitawo mashows kuna South Africa because pari mufesa wangu anonzi Cheeseboy anga kuSouth Africa akazoti hakuna Sparks muna mboya kunongo kuSouth Africa then momborwa show anga first time yangu zvishuwa kutopinda kucrossa kuenda kana angotanga kutokwira ndege kwandakaita anga ari mangoma kutanga kukwira bhazi anga ari mangoma kutanga kurara muhotera German anga ari mangoma saka love yemangoma yakatanga kuwedzera manje aizi ndototamba still zvinhu zvikutoita se zvikufamba aizi ndaenda kushora Nduna show yanga yaNduna naGospel ya taenda patadzoka tine kamari kanga tinako kuti maranzi tisatambotibata kamagetoits matanga pusha naNduna yasvika Nduna takazonetsana unozva zvinoita maartist mudhara takazonetsana paita dhire kuEngland unozva zvoita Zimdanzo zvainoita ine mamwe vanhu vekuti kana ushanda naartist pana vamwe vanotanga kuuya wauya vanhu ivauka vanotanga kuona ngei vanhu vari kupusha because handirambe zvishowa kuti hatisi professional because tatisingaziye tiri mageto youth unozva mudhara like anichikudzai kuti ini handiri munhu angati mufield yemota ndatoti hangu zvemechanics then from there matapinda mumangoma saka hakusi kuti ini handiri munhu anoziva sterling aiziva nezvemangoma ndandisima even mamwe imwe language ndandisingainzwisise saka pakatanga kuita challenge naNduna yekuti tinetsane pakatanga kuya imwe team from UK tinengati Sparks the way anitaura nayo the way andasay maybe is not that professional mukunzwa but German manjika wangu andashanda nawo wakakangana kuti Sparks haasi professional but pane rimwe level raari kuziya mangoma nari because mudhara level remangoma rekuziva kuti tinonosira ani mangoma tikunosofta ani mangoma kuti amaridze tikunoita sei taiziya but maybe language yangu achida yekuti maybe panotaurwa language professional imwe yaya ndiyo yanga tisina by that time
saka nduna akatanga kuudzwa kunzi manager asi professional plus uzamudhara pane pangu pakuti samanager unongochita zvinhu uchiprotecta futi ichi artist kana uchisa rimwe level artist pamwe pacho uchingadi kuti ataure nevamwe vanhu zvisiri izvo zvamunemaita se zvamunemawirirana vaiziva saka vanhu vakasanga kudza nduna kuti manager wako asi professional manager wako akatodhakwa svika mugoma ndakasvika pakuona nge ndakadhakwa. But do you know like statement rotorero ndorinotaurwa artist wese wise kuti apesane nevanhu. I don't know why zvida and why wachizvibelieve. Ndofunga I think maartist amai manje afananga angwara because wataura kuwapa hedu kakuregerero pakuti vanhu vachangotanga industry testasingaziye but I think wapana wamazuva ana Enzo Aishawo anana Jama asafana kuunderstand kuti maya zviriko mamanager angu ngakona kuya munhu from Norway kana imwe mbinga ichiti manager wako akadhakwa but manager wako iwoga anenge achiziva kwamakabva manager wako anenge aine strength yaanenge ainayo Jamani because ndine chimwe chipower changa ndinacho maybe talent ndichicho kuti ndakatopusha munhu zveshuwa vanototambira imwe skill yandese inenge ichiitika nendaita then ndobva takanetsana but time takanetsana manje kuona inise Schumann ndaitoziziya zvaitika mumasecos aFreeman ndaitoziya zvaitika mumasecos aSkwanda because ndandi close with that family ndaitoziya kuti maya punchline naFreeman havasikuirana saka izvizvi assistant manager waFreeman punchline wata ndiya manager wake stara DJ but stara izvizvi anetsana naFreeman stara kuna Skwanda ukuziva ndaiziya that time kuti stara izvizvi anetsana naSkwanda. Wow. Zimdanso stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4